kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV, iyo channel yenyu one chivitiviti, apo patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi it's been a hectic day because zvinhu zvizhinji zvanga zviri kuitika, and nhasi tine imwe fresh yatanga tichikubikira ipanapa zvekuti manje zvikafamba mushe muchaona takutanga kureleasa one by one. But panapa kwaona ndava kudai, so ndine nyaya imwe iripo yandabva kusangana nayo yabuda kumatare. Uyo aimbova mudzimai waSeWikne Chivayo ari kunzi arohwa mutongo wake wabuda wekuti zoni akange asiri mukadzi waSeWikne Chivayo zviri pamutemo, and zviri kunzi they were not legally married. Ndo nyaya iripo yabuda kureva kuti vaChivayo vakarohwa skillful yekubvisa mari yeroora nekupedzeredzera, asi havana kuda kuzoenda kumatare kunobatanidzwa nematare. Obviously vakadzi vanenge vane kamwe kakumhanyisa pfungwa kekuti anenge achiti zvangu zvatoita ndokuroorwa kwacho kuripo kwandatoitwa, ende zvinhu zvese zvatoa right. And ari kukurudzirawo kuti vanhukadzi takuda kutodzidzisana kuti kana uchinge waroorwa, make sure kuti waroorwa zviri legal, zviri pamutemo, ndo zvine kuchata mukati kazvine makotsi mukati. Vakomana vanenge vagara vari 10 years ahead havambokuudze, because vanoziva kuti mangwana chawataimirai mari uchazotanga kuti ngatishiyane nepakati zvinhu zvese zvaunga uchishanda. Ende nhasi chinhu chiri kuitika ndechekuti murume ava a billionaire, ndo mamwe masituations ari kuitika. Ende nhasi pane another good news dzabuda dziri kuitika for Wikne Chivayo. I think this needs a celebration because ndo zviziva zvangu kuti inini kune vanhu vakaita ngenini I don't like Wikne Chivayo. I don't like him nekuda kwama reasons akawanda ekuti ndakada kutaura kuti why ndisingamufariri ndonobva makuseni kusvika manheru, because ndakangomumaka mufesi waya from day one, handina kumbobvira ndakazombofarira kubva pakarohwa dhiri yare kugwanda. Nanhasi vanhu vachiri kungochema. I don't like vanhu vanoita kaskiri kakadaro ikakaka. So nyaya yake iri panapa yakadai, so Wikne Chivayo's IMC Construction Kenya has won a stake in a 2.9 billion tender to expand Jomo Kenyatta International Airport. Zimlive reported on 15 June 2026 the project will involve a joint venture with China Communications Construction Company Quad C and its subsidiary China Road and Bridge Corporation CRBC, and it is expected to increase airport capacity through the construction of a new terminal. According to two people familiar with the deal, Quad C, which recorded revenue of 136.7 billion in 2023, brought in its subsidiary CRBC and IMC Construction Kenya as a joint venture partners. Kenya is set to contribute 1.3 billion with the remainder financed through local and Chinese banks. The expansion is expected to add capacity for 15 billion passengers annually through a new terminal as outlined in specifications released in February by Kenya Civil Aviation Authority. The tender has been awarded to India's Adani Group in 2024 for an estimated 1.85 billion, but was cancelled after Kenyan labor unions objected to constructual terms they said were unfavorable to the national interest, and following a United States corruption probe into the company. It was re-advertised early this year and awarded to the Quad C consortium last week after competitive bidding, with a new runway planned for completion by 2029 to raise airfield capacity from 14 to 63 aircraft movements per hour. KIA currently handles nearly 8.8 million passengers a year, above its designed capacity of 8 million. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe iripo ku Kenya. So inoza nyaya dzaWikne dzadarikira zvezvo zvekuti chigananda chinchi takusvika nguva yekuti asina kana basa nematenders ekuZimbabwe ndoko zvaakuchinanga kuenda, because ukaona munhu akuwana matenda ekunana Kenya is a big country zvekudaro, nyika dzihombe dzedziya, ende unoona kuti ari kuenda chinolinga mapresident akasiyana siyana, Tanzania chinchi, ende kunotingoti matenda twanenge achiwana twasina kana nguva yekumboudza vanhu kuti ndazojumba rimwe tenda rechakati. Vakomana vari kungoita zvinhu zvavo vachitobudirira everyday, zvinhu zvichitovafambira. Ndo pane nyaya yacho iri papa. Saka ndiri kungoti akomana zvinorwadza kuti same
day pari kubuda this news uchinzwa kuti murume awana tender yemabillions iwe uri kutonzi right zvawanga uri kuda kuclaima zvemaprivate jet nemachinji zviya murume iyeye manga musina kuroorana naye zviri pamutemo ndonyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe. Ndangoti ndingozivisana nemi kuti zvinoitika sometimes zvinorwadza atizive apa unongo akabuda like what happened to Sonia wacho akabuda ndiye akatobuda achiramba murume ini naye chacha ndatusiya then murume ndobvaita move on nelife yake. Zvinorwadza unotoona kuti kana dziri mhepo dzekumusha kwenyu ndo inozonzi mudzimu isina direction. Ndo nyaya ndangondiwe nayo ndakakubatira mhuri yeZimbabwe ndichingokuzivisai zvinhu zvine zvichiitika but for now regedza ndibva ndachishandisa mukana unoyu kune maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti batai company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko vari kwavariwo ikoko. Zvekare pane dzimwe good news dziripo kune vanhu vari kuda kutanga mabusiness aya ekuti unoda kuvhura boat kamota kekuti kanenge kachitakura vanhu kaike boat Uber oro Taxify kana kuti unoita zvetake lot kana kuti urikuda kuita zveInDrive muno muSouth Africa bata futi Education Research vanokwanisa kukubatsira panyaya dzekutenga kwemota nekuti vari in partnership with Kia Pretoria. Kutongotaura neEducation Research watotaura neKia wakutoudzwa zvedzimotikari kune vari kuda kutenga mota. Torai namba dzamukoma Owen zvekare muchinzwa maquotations nemaprices edzimotikari kuti ko ndiri kudawo yakadai wono explain business rako unongoziva kuti maconsultants they know kuti okay mota yauri kuda iyi yakanakira chakati zvasiyana nekungoenda wega direct. That's why muchoona kuti vanhu vane mari kana vachida kunotenga mota vanoconsulta maconsultants kuti ndiri kuda kunotenga mota yangu yakadai vobatsirwa zvinhu zvavo zvobva zvotoita easy. Saka gara wabata Education Research ikana dziri nyaya dzemota idzi dzakanakira kuti vanobva vatoenda newe kuKia Pretoria kwacho munoita zvinhu zvenyu ikoko ipapo.